ina handizi musoja, handisi mupurisa, handizi muZANU-PF, ndiri apostle. Handizi muOvet, ndiri apostle. Ndokuudzai pfungwa dzaMwari pane kakudisappear kemaStepfather. Right, good morning ladies and gentlemen, how are you doing? Thanks for joining me again, and please kana mchangoti bata on this channel, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that next time when I upload another video you will get a notification like that. Same if you are watching us from Facebook, please follow this page kuitira kuti also chambi winechi nema updates like. So guys, I don't want to waste your time because I know time is money, and I'm sure mese mangona that short video randa player kwa kutanga kwa nisanda taura zvandiri kuita. I have a full video on that one randiri kuda kuti ndo randira ndavinga nasi kuti timbobatane zvaro kuti tione kuti zvakamira sei. So that was Apostle Simon Garwi, and Apostle Simon Garwi, I'm sure my team here vari panapa munozviziva kuti who is this guy. Vane mamwe maprophecies avanosomboita andakamboya nawo panapa naika. Pane rimwe randakatomboya naro pamwe ndikariposta ka2 because ndaizama kuda kuona kuti is that prophecy gonna come true, and on my side I can say rakaita came true because pane pavaitaurawo vachiti not on the first week of March, not on the second week of March, but on the third week of March pachipiri apo. And tikatarisa kuti chipiri chaina ichocho kwakazoitikei ndo day ratiri kuona kuti ndo day rakazodzoka vageza pamhepo naika apo pavakauya vakarova makamaflash nechichi vakasheka mastreets, vakasheka masaisai einternet zvekudaro zvokuti wiki roro rakapera rose comrade geza vachingotrenda. So on my side I can say that prophecy yakaita came true, but this one yandauya nayo nhasi guys, it's a bit tough because one, I can say on my side I really tried all my best but I didn't come out with the right answer because one zvangachitaurwa apa guys zvanga zvinzi izvoni ngatibatei stepfather venation kuitira kuti tisazorohwa nenzara yandiri kuona ichaitika kwemakore 18. Saka ndatry ndazama kuti ndione kuti who is this guy angachinzi stepfather, because vandanjifungira inini vakaita sana vakaita sana Emerson Mnangagwa nana comrade macomrades anga akati one day avandanjifungira ipapo vanga vachitotaurwa vachinzi no havaziriwo vandiri kutaura nezvavo, but ndazoti nini aiwa let me take this prophecy ndinde nayo kutimu rangu tinoigarira pasi toona kuti who is this guy ari kutaurwa nezvake. So guys, nhasi ndichakupai homework naika ndombokusiyai panapa muchiona this video, then kana maitawo came out ne right answer mongondiudzawo kuti ndiani munhu ari kutaurwa nezvake naika. Thank you so much guys, ivai nezuva rakanaka. Don't forget to like, comment and share our videos kuitira kuti tikure panapa guys. I love you so much. Semazuva ose ropafadzwai naMwari, Mwari ngavakuzarurai zvamunoshuvira zvose zviwo zvenyu zvemwoyo zvose ngazvisarurwe naika. I can say amen. I'm signing out. Ina handizi musoja, handisi mupurisa, handizi muZANU-PF, ndiri apostle. Handizi muOvet, ndiri apostle. Ndokuudzai pfungwa dzaMwari pane kakudisappear kemaStepfather. So mulife mako bata zvakanaka maStepfather aregedze kudisappear. Ndo chidzidzo chandiri kupa chechi nhasi. Ndo yambiro iri prophetic kuti maStepfather vamwe vana vari kuramba kustepfathiwa. Imi vanai musadzinga Stepfather, bvumai kustepfathiwa kuti vasadisappear. Vakadisappear ndokuudzai chokwadi pane 18 years dzenzara. Ndozokora muchasekerera kuti Joseph hapana, but iwe uchatadza kuappear for 18 years. Do you want to hear more from this one? Zvajeka nditi bvuma kustepfathiwa ndo zvakanakira prophecy. Ndokusiya wondering uri worried kuti sakurunzi kudi, asi ndakuudzai I'm telling you Vuma, be stepfathered. Who is the father of this nation? I know the father of this nation there is a blind man who was the deputy president. And the Joshua Ngomo. He is the father of Zimbabwe. Gushungo is not father of Zimbabwe. Is the king. Gushungo means mambo. Ndosa ariyanga ne chimbo. Ndi mambo ndizo. Vamwe vese vana stepfather ndo vatinavo. Ndofanira kuenda zero ndabudisa ndiri. So that this about debate kana makomenze nema. Ndiri kudzai zviripo. Mai ku stepfathiwa. Mushana nemndevela batana. Musamara nemjuda batana. Iwo mutadzi nemunhu akarurama wirira naye. Unodonza sei mutadzi usikatauri naye? Anokotaura nendo chechi. Naye wakuingazikana sei musina kuudza vasiri wekuoko. Ungaudza pastor Mlamberoti muuye kuoko nditi. Une murume ari kanofika suti red munapota mchiya kuoko. Ndoko vanouya ka. Unoudza asingauye ndizvo.
potai muchiudza ivava munofungidzira imhando dzenyu, vaudzeiwo kuti bvumai kustepfathiwa. Ndataura ukaona ulidzwa isiri profesi ya announcement. Pana anzwa here, pana anoda deeper here, pana anoda deeper here. If you need deeper, ask me, ndita deeper, because it's prophetic. So that's kuparidza. Pana anoda deeper here. Yes baba, sorry, mtanga nasika futi. Alright, ndodzokorora ndakati it's not 2017, azvisi kudaro, zvakasiyana ndizvo. Ndikati handisina bloodshed, ndikati zvamunofungira kundozvaitika handizvo zvichadini. Ndakuchikutsiurai vana kuti munogona kusada Joseph, asi ndiye baba wako. Ukaramba Joseph une 18 years dzenzara, zvinojeka. So musasekerera kuti Joseph aende, kuenda kwa Joseph kuendawa kwa Jesu. 18 years Jesus was silent. Saka ukati Joseph waenda, then wapedza kuti inini Jesu ndichachisara nechimira, unogona kusara usipo. Tikaita 18 years dzekusaziya kuti tiri kuenda kupi. Yes, please. Hanzi? Saka kuti musikadi 18 years, tendai Joseph business renyu. Yes. Stepfather wedu wakakosha. Asi ruzhinji rweZimbabwe harisi kuziva kuti zviri pa internet. Andikunyeperei ndokudzai chokwadi. Varume bvumai kustepfathiwa. Ina handizi musoja, handisi mupurisa, handizi muZANU-PF, ndiri apostle. Handizi muOvet, ndiri apostle. Ndokudzai pfungwa dzaMwari. Baba ngavadiko. Ngavachengetwe. Avasiyo baba asi ndo baba varipo. Handisi kuti chengetai vamunangagwa inini. Ndati baba ngavadini. Noti mese mimi hamuna right nemwana muri zvima stepfather. Pajeka pana chinoona sotsanangurwa kuti ane mazuva achakasvika zvanokuudza ndo zvogara. Yes baba. Ruwa mati ruwa, ndakati ruwa pabhachi rani ana kuti pana baba, ndakati pabhachi rababa. Batai kuti pabhachi ruwa pabhachi. Pane vanhu akazoprofita zvinhu zvazvimutrauzi but raida traprofit. Prophet acho anga asimo. Saka munhu anogona kunge asimo mubhachi but bhachi riripo. Ruwa pabhachi rababa. Richabva kunze ruwa kuenda pabhachi rani? Zvajeka here? Handina kuti pana baba, ndakati pabhachi, ndakati kuti pabhachi. Pabhachi ngapaende chii? Karuwa kayelo. Zvajeka? Munoziva bhachi nderani? Nderababa. Ibhachi rababa. Zvino akaripfeka ndiye stepfather ka. Baba vaJesu ndimwari handiti. Ndakati kuchengeta stepfather ane bhachi rine ruwa. Zvazojeka ka. Zvajeka asina kusiyana zvajeka baba. Kana mubvunza because nhasi kuparidza be. Ndinoona kuti chiporofita chenyika kunyange chichirwadza. Pamwe pacho Mwari avaiti zvamunoda, vanoita zvavanoda. Mwari vanoita zvavanoda, avaiti zvamunoda. But wozoita nguva yekuti vanokubvunzai munoda ndikuitirei, then woita zvamunoda.